Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe nevari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasadza kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitirai munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vanoprovide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu, kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapa usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Right, ndisingakangana kutenda mafans eBombshow Television ayo ari kutsigira each and every time pachannel yedu Bombshow Television. Nyaya iri kutenderera, nyaya iri kupisa yaMadam Bossy accident yawakaita. Guys, ndasati ndaziva kuti ndo state yavari right now yekutadza kana kunyatsotaura. Daukuradza vhidhiyo riri panapa pakaipa guys zvakaitika kwavari mahwani chaiwo apa. Vane show yavakahosta makadzi kana chapreza, saka pakaipa meno pamwe wakatsomerwa nyaya iyoyo here kana kuti ndezvimwewo, but maenemies acho akanyanya because apo paisafanira kubuda munhu, but pari kunzi zvapo hapana akafa. Saka da kuti muone pachiita se vachitaura neveH Metro pakaipa guys. State yavari, she still needs more prayers. Nyange vanga vachitenda vari kuwanamatira right now. Saka da kuti muone vhidhiyo iro. And to your fans. Condition yemota pasingafanirwa kubuda vanhu, asi Mwari akachichengeta.